pamusoro ini ndinoda kutenda nebasa rabatwa pano ndozotenda nasista Shero vakasvikawo panzvimbo ino kuti vagone kubata basa irori nemashemarienzi vose akatambanudza akaita rudo rwavo ndasina tarisiro yekuti ndingaitirwawo saka dai muupenyu hwangu tarisiro yekuti zvingaitikisa izvo saka ndinogoda kutenda naizvozvo kuti dai zvaramba zvakadaro kune avo vose vachaitirwa ngavarangarirwe saizvozvi. Makumbo ese vanhu vari panapa akuti achigwadza asi akutenda Mwari kuti takatambira zviripo, vanhu vakapurudzira zviripo, vamwe vaiseka, vamwe vachifara, asi tinoda kuzvitenda kuti good cause yatakatakavinga kuno ndo yamuri kuona kumashure uko. Tatosvika mudenga umo, veranda redu muriona kwaratova uko, zvichida zvimwe vamwe vanga vasina kuzviona, pakatomboya zvimwe zvekutanga zvikatoshanda zvikavaka, mamwe malodzi ndofunga mazopesa nhasi zvazopeswa nhasi. Saka vakaita 3 days muchitakura, saka vakaita 3 days vachitakura vachiti vakayoshanda nezvimwe vodzokera unoshanda futi nezvimwe. Saka ndo malodzi amuri kuona apa. Da kutenda Mwari, ngatimbomutenda zvokwazvo. Saka kuti badinge chipera then tochibva ipapo zvinhu zvamuri kuona apa zvino takataura kuti kwasara zvakati nechipepa chedu tying wire yedu iyi isati taita tazogara pasi tikatanga kubvunza mabhira kuti totanga nemaWindowpen anova magirazi pamawindow frame aya, kana kuti chii chinganzi izvozvi right now chakanyanya kukosha chofanira kuti chinge chiri panzvimbo zvikanzi simbi idzi dzamunoona ndo maReinforce aya. Saka tichidziwedzera pane 4 ma10mm then 2 ma12mm then from there ndovanda kuti alright panorifiwa chii chinodiwa matying wire edai. Saka aripo akadai aripo then from there ichi chinhu ichi ndanga ndatochikangamwa zvisingaiti idzi ndazoudzwa zita kwazvo anonzi malokset. Ini ndandati tatati madhoo chiko madhoo handles malokset aya. Saka iri ndore paveranda ndore pachi kureva kuti 2 pairs ataireva aya. Zvinhu izvozvizvi musasita zvekusekerera zvinototi costei ndingatombofunga kuti $3 chakadaiwo so kuti $10. Saka wabva ipapo zvauratidze ipati idzi dzamuri kuona iyi ipati yechanama iwayo magirasi. Saka dzauya dzese dziri 8 then chimwe chatauya nacho futi chizviya izvo zvisvo uyoyo ndipowo zvepabhekizvo izvi ndo zvazvinoziya vamwe kuti vazvione shuwa ndikadambura asi ndo izvizvi maoxide nezvipikiri zvekurufisa zviri apapa izvi. Saka ndo zvezvimwe. Saka ndabva ndatora mari ndikashotesa kumaWindowpen ndokwandashotesa. Saka ndonasa kuti ndo chinhu choga chandimisa muno munyamapanda kuti ndinomba kwedu. Ndinoona kuti ndinefiya kuti ndikaita zvandakaita last time tiri kuzasuko uko ndakainda ndikati zvimwe zvinhu zvacho zvasara tinogona kuzongozvitenga. Ai ndiri kungonzwawo kufara nemba yatete vangu kuti inenge yapera zvasara hazvo shoma shoma asi hatomuti zviviri kufamba. Tiri ipapo maAirvents aripo asi kuti shop yachoni inawo maAirvents esiment. Right. Mama mazwera. Ini ndikuda kunzwa kufara
Uchitenda vanhu vose vabatsira tete wangu. Kunyanya akaita kuti sisi Shero wazive kunoku. Ndikunzwa kutenda kufara mumwe mangu kuti Mwari maita zvakanaka taibatikana mukati meupenyu. Kuti tete wedu zvavari kugara muuswa tichagona here kuvabatsirawo tigone kuti vaone kugara mukugara wamwe zvataita pano ndiwega wanga wakasaririra asi ndikungotenda kuti Mwari maita basa yenyu nenyasha dzamatitangira kutanga kwegore kudai. Musoro ndiri kupa kutenda nezvaitwa Sister Chipo mwana wangu uyu nehanzvadzi dzake dzese dzakukwanisa kumubatsirawo wese wauya pano achicherawo mvura. Saka ndinopa kutenda ngazvizaitirwe Sister Chipo asi kuno vamwe wese. Saka ndiri kupawo kutenda, ndiri kubva kufara zvakanyanyisa nezvakaitirwa Sister Chipo. Ndatenda. Amen. Moda kutaura inini mufaro wakawandisa. Tinongoda kutenda nezvamaitira Sister Chipo. Vanofarawo kuva kuti vagare mumimba yakanaka sezvatiri kungoitawo. Aiwa maita basa nerudo rwenyu rambai makadaro. Pamusoro ini ndinongoda kutenda nebasa rabatwa pano. Ndozotenda naSister Shero vakasvikawo panzvimbo ino kuti vagone kubata basa irori nemashemarienzi vose akatambanudza akaita rudo rwavo. Ndasina tarisiro yekuti ndingaitirwawo zvakadai muupenyu hwangu. Tarisiro yekuti zvingaitikisa izvo. Saka ndinongoda kutenda naizvozvo kuti dai zvaramba zvakadaro kune avo vose vachaitirwa ngavarangarirwe saizvozvi kuti imba igone kupera zvakanaka. Izvozvi ndaona yapera, zvimwe zvese zvavapo asi kwasara magirazi ndo yasara. Aiwa saka ndinongotenda zvakureva kuti imba inogarika. Ndinongotenda naizvozvo. Nyangwe isina mubhedha nyangwe isina mubhedha inogarika. Aiwa ndinongotenda naizvozvo. Saka Chipo kana pane ane ashaiwa kuzoti akwanise kutengera mubhedha akusazogupa kuti vanhu vatadza kundidii kuzonditengera mubhedha sei. Andinozviona pamwe kumberi uko pane mumwe atombondibata angada kupa bhedha but kwaari kwaRari tikamutika wachikwanisa kuuyisa pabhazi unouyisa toutambirira panyama panda anozviona. Saka kudaro ndofunga kwaariwo kunomunetsawo transport. Saka chido chee chiripo asi ndofunga pamwe kuti kusvika kutozosvika sei kubva Harare kuda ndokunaita trouble. Then I think ndozvozvo. Then tichiri ipapo guys. Ino kuna vamwe vanokwanisa kungoti tingoti magirazi emaWindowpens tingoita kuti zvinhu zvedu zvichinda zvipere titi hwa hachizonakidzi kuti ndiinde kumba Chipo asara asina ane zvinhu zvakatishoterei. Tiri ipapo ndoda kubva ndataura futi zvimwe zvinhu kuti haisi favor yaitwa nemunhu uye tazoramba futi kuti vanhu vanofamba maraini voti mai vemupururu ndo vakapuwa mari. Ambozviona ini munhu wandituma nhasi cheche panaenda kumashops akati Sheroni ndinodawo kuti undipirewo madha vemupururu $20. Achiiona munhu wacho ndoya handiudza akandituma ishi. Ndozvaataura munhu kupesimbikani haisiwo mhosva yangu anhu kuitira mangwana vanhu vozofamba mumaraini voti kwakapuwa mari vanhu vauya kuzodii kuzochera mvura nekusapota. Ina ndambopa munhu mari uyu muche mari yenu wangoti ndodawo kupa mai ava $20 vakapurudza kubva musi wokutanga vachisvetuka kusvika musi wanhasi ndangofarirawo mukuru wavo. Iyi haisi favor. Ndosaka ndasvita pavhidhiyo asazofunga pamwe ndakuyeverei futi nhema kuti ndakupai mari yacho imiwo futi maizofungwa pamwe inhema dzaini mausina plus ndaita futi karerere zvaita sekuti ndaita favor. Saka unozviona sei maiguru vako wapuwa $20. Aiwa ndinotenda neye atambanudza Mwari wawedzere. Saka mukusasvoda kwakanaka ka kusasvoda kunobhadhara nasi moitoregwa nemurume
Ndau mhuri yeZimbabwe kuti mazvita henyu nebasa ratandiri kubatira pamwe ngazvirambe zvichienderera mberi kusvikira ameni. Munhu akupai mukadzi pamusoro pazvo tatipaive clear. Vamwe madha vakupai $20 asi murume. In case kozonzi vakadi vakachetswa vashema hakumozviona. Pana madha vangoyekera vakupai zveshuwa vakuvatenda. Saka ndoda kutenda naizvozvo guys. Kana varipo vanenge vada kuopa madhiringi ndasei ndichiri kure bhozi rina thingi ndafana kusimuka nhasi. Ndikazoona kuti azvimake sense ndikasimuka futi nhasi. Chipota ngatozora katobongomona kuti vakazondisiya imba yangu isina magirazi Mwari wewe ndodiniko. Saka changoshingirira toona kuti but mangwana I think I have to go without failure. Zvimwewo zvinenge zvazosaridza since tichazoya kuimba cho tichizoona tinezongodzoka nazvo zvinenge zvazosara. Handiti I think pane zvinhu zvokuti imba yedu imire yose zvavapo. Magirazi ega ndo asati avapo chete. So tienda kama Airvents. Problem ikuitika ndeyekuti munhu wacho anawo shop yawo yakadi yakavhara asi maAirvents tiri kumakaunda kuti atovepo tichiri kufunga kuti time yedu zviri kufamba sei nemacalculations edu zvinofamba sei zvimwe zvezvinhu zvakaita semagirazi atikulero mameasurements aripo zvinhu zvekuti even pakakwanisa kuti yegera munoite minana nezviratidzo hama munoite minana nezviratidzo hama nekutendai Jesu munoshamisa munoite minana nezviratidzo hama nekutendai Jesu munoshamisa munoite minana nezviratidzo ona munoite minana nezviratidzo hama nekutendai Jesu munoshamisa munoite minana nezviratidzo hama munoite minana nezviratidzo hama nekutendai Jesu munoshamisa munoite minana nezviratidzo hama nekutendai Jesu munoshamisa munoite minana nezviratidzo ona munoite minana nezviratidzo hama munoite minana nezviratidzo ona nekutendai Jesu munoshamisa munoite minana nezviratidzo ona nekutendai Jesu munoshamisa munoite minana nezviratidzo ona munoite minana Inini shoko ndiro ndingotenda pane zvese zvaitwa kubva musi kutanga kusvika patiri nhasi. Ndina zvakawanda zvekutaura ndinopa kutenda. Zvinofadza. Zvirambe zvakadaro. Ndinotenda kwazvo muri yeZimbabwe. Wese wabatsira kubata basa riri panapa. Mwari waitire zvakanaka. Amen. Ndatenda. Mwari wakanaka. Wega uchamira ndiani waita izvi Mwari wakanaka ndiani waita izvi Mwari wakanaka ndi Mwari wakanaka Mwari wakanaka ndi Mwari wakanaka ndi Mwari wakanaka ndi Mwari wakanaka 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 Mwari wakanaka uchamira wega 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 uchamira wega
chika.